Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguru magadi. Alhamdulillah ndino simba ja Yesu. Arise matale. Matale ngoma robendiwa yana. Tiri kufamba mbichana. Tinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala achichengeta achirapa varwere vavo. Zvishoma. Pashoma patawana Mwari vanochengeta. Saka isusu tinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti Mwari pindirai munyasa zenyu zifambe zvakanaka. Andiriga. Ndikuona muzukuru ndokumwenezi. Ana mbuya wakambuya zvinhu zvienda nepamwe. Daraja vakamira sei? Mukoma ndinovimba kuti Allah subhanahu wa ta'ala enyasha nengoni zaMwari. Asekula achapola vanogona kuwana mishonga. Asi ndiri kuchema kuti mwana wake ndofunga mukatarisa so ari kuedzesera kugara. Mwana uyu watambula. Ndinombokumbira nyasha dzaMwari kuti Allah subhanahu wa ta'ala kune vazukuru vamwari kunzwa kunze kwenyika uyu ndaiti vakabasira mwana uyu Mwari varingaite zvakanaka mukomaro. Nokuti mwana uyu ndikatarisa musana mukaona maoko so nezvaari kuita so akuzama asi akakanganisika kwenguva yakareba mukuona ka. Saka mwana uyu akuda zvinhu zvinotsigira musoro achiri mudiki so nokuti mutsipa wake uyu mukoma Robert mukautarisa so augone kugara zvakanaka handiti mazuva ano. Saka ichocho ndinofunga kuti nemusana wake uyu kune zvimishini zviri kugovernment tamupa kana mishonga yese yakubatsiridza zvokuti akamutarisa mwana uyu kubva mbuya vake vashaya asimba ari kuchinja ari kukwanisa kuti tigone kuona kuti mwana zvikuti inini painini chaichai zvikuti nakidza handizive pamama yacho zvikuvatsamwisa nokuti unogona kuti zvikuti nakidza amai yacho zvichivatsamwisa kuti sekuru daita so asi kakuroiwa kamwana uyu kanga kari number 1 nambuya waikaenda waya kakuroiwa kake mwana uyu kanga kari number 1 asi ndongotenda mukamutarisa so mukuona ibaba so ari kusvaga kuti pane ari kutaura handiri mukuona manje mukomaro ari kutsvaga izvozvo pamuri kuona pese pakutendedza so ari kutsvaga kuti munhu ari kutaura ari kupi zvanga singaitiki. Musipa wake waifanira kugara wakamonyongoloka amai akakajega musipa. Saka tikuti isusu kune vamwe vaye futi vanonzi antimasaji handitika vakadzidza sokumasaji ndo chimwe chikuru chiri kudiwa pane mwana uyu. Saka ndinokumbira kuti inini pachangu zvimwe zvese ndikumubatsira mhepo yeye inenge yadzikama asi kakutyoka kemiri wakatyolewa zvokuti zvinonzisa tsitsi. Ndofunga muri kumuona amai yacho takatovaudza zvikati aiwa unofanira kuramba kuita fange kumupresa kuti aramba akagara but zviri kuoneka zvokundifadza mbichana nokuti condition yemwana uyu inorwadza. Mbuya vake ndo vakataura kuti zvishupe zviite sei asi vakazofa vamukati. Ya handiriya kati vanzotsiva titangi kubva kwokutanga. Tirakunzwa mararamiro enyu nezvakazoita kuti muti regai ndinobatsirwa kwasekuru achapola. Inini ndakati ndiri kuSouth in June last year. Mwana uyu akatanga aita like anonzwa flu zviri ndobva ndaenda naye kuchipatara waiva musi wa 5 June. Ndapinda naye musi wa 5 June akasvika akati serious ndiri kukiriniki zviya zvekutoona kuti pakiriniki pachaita ndobva aiswa kuhospital aenda kumukopani kuhospital. Aenda kumukopani kuya akasvika asingachakwanisi kufema ega zvakanaka ndobva vamuisa paoxygen. Vamuisa paoxygen akapedza June wese akapinda muna July ari paoxygen. Akabviswa paoxygen musi wa 15 July. Abviswa paoxygen musi wa 15 July ndakabuda naye asina chaanokwanisa kuita asingagoni kudya asingagoni kudii anga asina chaanogona aingogara chingochema chinguva munhu ungochema chete asingarari. Ndobva ndabuda naye ndobva ndakapiwa mari murume akandipa mari ndobva ndawedzerwa imwe nana mama ndobva ndauya naye kunoko. Ndauya naye kunoko ndikamboenda kuchiweshe ndaenda kuchiweshe sekuru naye kuwaonawo pamavhidhi kuchiweshe mainobatsirwa kuchiweshe kuna mama saka sekuru ndandangoona chibva kuSouth ndangowaonera kuSouth ndobva ndati regai ndi kuchiweshe ndikuzodii ndikusenda kwasekuru ndobva ndafona ndiri kuchiweshe sekuru ndobva wanditi ndiuye ndobva ndauya
saka ndikauya ndikaona sekuru achida kubuda ndaenda kuti kuBotswana ndobva nditi ndichakupa mushonga wozodzoka saka pakandipa mushonga ndikazama kuna namba dzavo dzisingachaita ndikafunga kuti sekuru pamwe asati wadzoka kuBotswana rekaendera ndambodzokera kumwenezi ndobva ndamboenda kumwenezi saka kumwenezi kuya ndikazoshaya mari kuti ndidzoke kuno manje bozi mari dzacho dzichingonetsa murume kana akaona kuti mwana aremara kudai anenge asingachanyanye kuita busy newebozi anenge anoasa kuti mwana wacho hachanaka saka anenge asingachadi nditi mukati anenge asingachadi kuti ndigare nechirema here kana kuti saka ndikazomirira December manje ana mama anobva auya saka achibva kuSouth mama nababa vangu vanoshanda kuSouth ndobva vauya saka vauya takauya kuno musi wa22 December tichiuya kunoku takauya nambuya inini nagogo nababa namama tichiuya kunoku taiti toende kuchechi paprofeti kuda kwaChindoseko saka vari koko vakasvika kukanzi mumbuya chireururai kuti ati muriri gone kusununguka ndobva vati haina Prophet kuda kwashakataura ndobva vati haina ndingareururi pasina chandinoziva ndobva Prophet ati saka ndingokuna matrai ndingakwanisi kuti ndinanga chimunhu kuti iwe reurura bhozi ndivokadi ndokaroya mwana ndobva vati hai saka ndingareururi bhozi nandisi ndakadi ndikamuroya asi vakatonzi imi mambuya vakatonzi imi mambuya reururai ndobva varamba saka chechi ichipera paya vakauruka vakati ini kumba munondiona bhozi handaona nguva uroyika mabva kumba muchiti ndinoroya saka ina handingadzokereri pano ndoda munhu andondiudza kuti iwewe mbuya ndinomuroya asi imimi makanga matobva here kumwenezi mavananga kuroya tichibva kumwenezi ndikangoti murume wangu inini aiti ndane mwana kumba kwenyu bhozi iroyo wotobva kumba kwenyu ini tichibva kumba aiti ndobata mai ndobata mukadzi nemurume zvirovati mbuya vako iwe nababa vako ndovanoroya mwana wangu saka vakatobva vatozviziva kuti ndindi kwendini ndikuroya iwe murume ndozvaakaudza makamboenda remese pakarwara mwana makambofamba remese iwe nemurume wako tapana patikambofamba tese handiti sakura kuti murume sababa vakafambawo vakafamba iwe ndokuudza baba wako ndakaudza mai wako ndakaudza baba wangu kuti murume ari kubata ini kuti murume ari kuti imimi nambuya ndimuroya saka baba papo ndikamboudza vakambondibloka zvazvokwati ndatopererwa apa ukuudza ndisisina saka mama vangu ndiva ndaingoudza chete kuti zvakamira zvakadai murume ari kunditi mwana angapora saka ine kuti ndipodze mwana ndingagoni bhozi handisi ndakadi ndakamuroya baba ndakavaudza but nhambo dzavo dzichaita vakati vanenge vakakubloka saka vazoti kundibloka unoa mene kuda tikapedza November wese ndisingatauri navo ndobva vazondibloka unoa ndobva vazitaura tese but tichitaura tese papo vanditi iwe unonanga mai vangu uroyi kana vakasvika vakasabakwa tikafamba vakasabakwa uchavaripa iweyo kureva inini ndikati handisi ndiri kuti ndivanoroya but ari kufamba mududzi womwana ndiari kuti kudi ndivari kuroya mwana saka baba vangu vasingatendi manje vari kuti iwewe ndori kuudza chi murume mai vangu kuti ndivanoroya murume wako asi ari kudero but murume kuti audze baba vangu manje anga asingaudzi aiudza inini kuti ndiudze baba manje baba vaindichinjira kuti iwewe ndori kudaro saka tikazouya kunoku manje baba vadzoka kubva kuSouth vanosangana vakauya kumwenezi kwamamuri tikasanganawo muHarare vakatobva kuSouth straight vakauya handiti ambuya makavasumudza sei ambuya ina handisi kuzi mama vakavasumudza sei bhozi ndevangowanzwa vachiti vatenda kuti tidi tiuye kunoku saka mama ndovakataura navo saka tichiuya kunoku maiti muri kuenda kupi pamakasangana nababa maiti muri kuenda kwaProfeti kuda kwaChindoseko ndizvozvo saka vasvika kuya vakanzi purandobva varamba vakati ina ndidi ndoda nganga chaiche inondiudza ndivonodi ndonoroya ndipo tarika pano kuboda taidoda nokwira bhazi tarinekadzadzika ngekupedzisira kwakatoti nachakwanisi kuti kuramba ndichida mberi bhozi kwavira ndoda kudodzokera kumba tikatosvika kuno kuma9 mabuda kwaProfeti ambuya ndopa vakati muchanondiona ndopa vakati muchanondiona handi tododa ti tododa nganga ini nondiudza ndionoroya saka tisvika pano tikasvika makazoronga sei musamhanye mabuda maProfeti ambuya vari kuti ndotoda ng'anga pfungwa yekuti handei tinobatsirwa kung'anga kamiting ako ndokandiri kuda kakazokufita ipano inipo vakadaro ndikaudza kuti handei kwanikwa sekuru achapola bhozi ini ndopandikanya kuti kuziva bhozi ndakambosvikako saka handei ikokoko ndobva vati ikoko ndikwandotodawo handei ndambuya manje ndiambuya baba ndobva vati saka handei nekuti kumba kwacho hakunganogariki kana vachidai
patikauya kuno kumanje wasvika pano apa vakanzi nasekuru ini mbuya sinungurai mwana vakati vakarambira makazopinda futi mudare tikauya tikapinda mudare ka sinungurai mwana ndobva varamba kanzi ndikupa mutombo wangu here sembuya kana muchiramba usinungura mwana waka mutombo indipeya hauna zvaunomboindiita bhozi handisi ndikadi ndikaroya mwana saka pakuzopiwa mutombo apa manje dazvo zvavo hamenoona akatasali munhu anopenga achingotaura zvisinganzwisisiki ende wataura zvisinganzwiki pakusvika pakuzotoshaikira panapa mwana vakara sekuru vari kurapa zvavo but unati zviri nani mutsipa nemusana chete ndivangosara kuti mutsipa wacho kushika so hausi kumira zvakanaka plus uri kuramba uchidzoka kumashure asi kuti zvimwe zvaanani baba vakati chii baba manje ndipo vakazotenda panapa manje zveshuwa mainde zvavanikuita bozi ivo vaita sokuti vakatova nemhepo kodzi vakatoiswa kuti vasaona kuti ndo zviripo tasvika kuno kumanje ndipo vakazotenda kuti zveshuwa ndipo vakatovatora kuenda navo kumunesi vakasvika vakatovigwa asi sisi vacho ndovai manje vakati zvafa muroda unati mwana wacho anomupodza here chichi asi kuti havana mbonyanya kunetsa zvavo zvekuenda kure murume ari kuti chii murume hatimbonyatsokuwirirana zvakanaka izvozvi handina mari yekuenda kumunesi saka ndakamuudza kuti handisisina mari yekuti dzokere kumunesi apo vana mama vatori navo kuti vadzokere kusouth vakatokwereta saka ndiwane mari yekuenda kumunesi manje nditumirewo ambonyatsotaura zvinonzwisisika kuti ndi hachadi ndongoona sekuti pamwe haachandidi kozi ndomaonera angu ndikamuudza kuti ndipandiwa mari yakati asi kuiunza mari yacho saka hatumiri asi anombofona achibvunza kuti mwana ase anototaura pawhatsapp ndibvunza kuti mwana ari sei ari nani ndimubvunza kuti ko mari ndokuenda kumba ndoita sei ambosi kutaura zvinonzwisisika kuenda kumba koyo kuti ndiuyeko ari kusouth ari kusouth kuti ndiuye kusouth kuti kana mwana asina kunaka ndingauye kusouth okay ndichazouya kana mwana anaka alright saka zvirori kana asina kunaka pamwe ndichatoendiwo mene pamwe ndichachazomuona kana kuti asikuziva saka hama dzekwambuya dzakati chii hama dzekwambuya aitonetsa ndisisi vavo itoti kana muro yacho afa tikaona kuti mwana wacho achapora here vachipora mwana wacho bhosi muro yacho ati afa uko vamwe vasiri vamwe havanambonetsa vamwe havanambonetsa saka kuti kana ndichoshaya mari ebhasi hamuna kutozombowana mari kubva pamakabva kusouth africa yekuti muendese mwana kuchipatara andina anamboenda kuchipatara kubva zvandikabva kusouth africa anamboenda saka murume wenyu kamutumire meseji yekuti iwe uchinditumira mari yekuendesa mwana kuchipatara ndakamuudza ndikati sekuru vati mwana uyu anoda kudi aende kuchipatara ndakwadhokta amboona zvinomujeka tsipa angoti orit iye achiti unouya kana mwana araiti saka anoya seko mwana waaraiti iye asakatumire mari yekuti ndopandisingazivi ipapo kuti mwana wacho achati araiti nebhoza mari yacho asi kuti unzaka yekuti aende kwadhokta mwana wacho posekuru kavari kuti ini basa rangu ndiri kubvisa mhepo dzakaipa dziri kuita kuti mwana arware kana kuti mwana asarapiki kana ana chiremba vasaone chirwere chiri pamwana izvozvo vari kuti ndinozviita handiti ko iyeka sababa ndimbotoziviwo nokuti anofungeiwo iye pachapewo sekuru pachinemba here alhamdulillah zvinorwadza ngomarobe changosara ndechekuti muzukuru wangu audzwe asi ndinotenda ndiri kuti kune vazukuru vari kumuona vane tsitsi vane ruoko rokuda kubatsira vasabatsira achapola ngavamubatsire nevanokwanisa kumubatsira nezvemumutsipa nemusana kuti amai yake kana akamugadzika even pawheelchair zvinotobatsira because so ndikatarisa makore afamba asi manje kasaini kekunzwa kamubata ipapo ndikuona kuti aiwa pauda kugadziriswa tichange tichimutarisa futi Luzita nokuti kubuda kwerutweko kukuratidza kuti Luzita lake rakagara
saka tichatola muchembere pane muchembere anofanira kuya achizotarisa ruzita iro rekuti kana kuchekwa kana kudamburwa tiri dambure. Okay. Ehe, saka ndinourombo kuti muzukuru wangu achazogadzirisa koimba inodaiwe muridzi uri pagiraundi ana baba sekutora kwaita varume vakaona mukadzi abereka mwana chirema anobva ati newe wachirema but haisi moso yake ka handiti tofanira kuita muonera pamwe murume anofunga zvakanaka totora mwana wedu totanga kuchengeta tichimupfekedza munoona vazhinji vari kuchengeta chirema ini ndinorwadziwa mukoma Robert. Mwaka nenguva ndichaona kuti tichange tichifamba sei tichibatsira mwana wedu kuti akule zvakanaka. Alhamdulillah. Nekufamba kwenguva tichazama kuti tuone kuti pamwe makapanga mangwana toenda tombonotsvaka kutsvaga chemutsipa nechinsana chacho kuti awane kugara but zvinoda kuchinja. Zvinodana chiremba vachiri chekutanga kuti chitange kuita zvakanaka choda recommendation yadhokota ndiye anoita kuti agone kupfeka chinhu chipi ichocho. Akura zvakaita semwana? Ane 1 year 4. 1 year 4. Mamune mwana mwechete nemurume? 2. Mwaro? Mwacha ari kumwenezi ana gogo wake. Saka kumwenezi ari kuchengeta? Kumwenezi akatotumira mari. Kunoku ndokwasiri kuti chiri kwamwe? Kunoku ndokurema. But kumwenezi akatotumira. Alright. Akupika jerera mbuya. Toti jerera mbuya na baba. But baba yakazofara zanzi dada ndiri muroida ndafawo. Saka mai yangu waenda. Sa imi mutari kudzidza kwenyu ambuya vangu vasingabatwira? Avaimbokwatwa but aivaudza manje ndopapasina. Ndopapasina vaudza. Because apa baba vakatovaudza because vanga vatama because kusi kutanga vakambobvisa mombe futi. Baba? Kanzi ndovanorora. Ndobaba mboya muprofita ndobva ambobvisa zvimwe vabvisa mombe. Vabvisa mombe 2. Nemupamuprofita ipapo. Vaibvisa muprofita vanhu kuna mbuya? Kumuprofita anga abvisa zvomupamba zvichinzi ndezvavavo. Ndobva vabvisa mombe 2. Ndobva dzaenda. But vacho vangoramba kuti ngobatwa manje. Saka baba vakatsamwa kuti aiva 2022. 2020 ndopasvika vabvisa mombe 2. Kati 2020 ndabvisa mombe 2 izvozvo ndinda kuroya futi. Chirova ndichabvisa kaime dzimwe mombe. Saka ndichatoudza mai vangu kuti ini nemudistrict kuti tikuroya. Tobva tafamba. Ndosvakapa kuti vavaudze baba. Tivaudze gogo. Kuti ndimuri ndikuroya. Chakamboita kuti paunzwe muprofita chi pamba? Bhodhi wangu ini first born vanga vambofambawo vakanzi zvinokutambudzawo zviri pamba penyu zvababa vako. Baba vako vakaromba. Okay. Saka akangoudza muprofita kuti baba vasipo vari kusauri. Okay. Ndobva tobvisa ipapo baba vasipo ndobva totora mombe ndobva toenda. Saka ndozvakavarwadza manje kuti mombe dzacho idzi vanga vasina kumbodziona. Dzimwe dzaroora inini vasina kudziona. Saka ndozvakavarwadza manje kuti mombe dzacho ndakudziona apa ndiri kuroya manje apazve ndiri kuroya zvinhu ndezvakabviswa saka zvirova kuti hazvina kubviswa zvinongoripo. Saka ngatifambe timboona kuti zvinhu zvacho izvi zvichiri zvangu here kana kuti zvavawo zvino. Tikauya kuno. Handiti. Alright, pakanaka. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.